We'll continue. For those of the ladies who are asking about our pollution system, it's the grey building right behind the glass house. It's the grey building right behind the glass house. That's where our pollution system is. The next speakers that we're going to hear from are Dr. J, OBGYN, and we've got Dr. Ruth, who will be coming through speak on the relation, and then we've got Maya, who is coming through to talk to us about our relations, not just relationships, but how we relate with the people. May we be seated, please? Good afternoon, beautiful ladies. You're looking amazing today. So, what I will do, I will go through my formal speech, and then before I sit down, I will make one or two comments about things that I'm passionate about. So, distinguished guests, phenomenal women gathered here today, a very good afternoon to you. It is an honor to be here at the third edition of Diaries Lunchroom, sharing in this moment of reflection, empowerment, and celebration of women. I would like to sincerely thank the organizers, Becky and whoever is working behind the scenes, for creating such an important platform. You know, it's not every day that we get to sit in one room like this as women and share ideas. Initially, I didn't want to come and sit through the whole day because I thought I was busy. But I discovered that if I didn't come to listen to the conversations that were going on, it was going to be my loss. Thank you to all the presenters that were here before me. I really appreciate what you shared. Because in every day of our lives, we learn. If you find yourself too proud to learn, then you have a problem. You learn from the next person, you learn from a kid, you learn from whoever you are interacting with. So let's continue learning, ladies. It makes us better people. I would want to proceed with my speech without thanking the station manager of Capital, Yvonne Kivachi. I think you all know her. Thank you so much, Yvonne. Thank you for having us, and thank you for allowing us to gather here. And the other people that have been holding. But why we are gathered today is because we want to celebrate the unsung heroes. There are people that are making a lot of difference in our communities. Unforgettable portrayal of characters on ZBC dramas, and she has brought to life many stories that we watched. And this afternoon, we proudly celebrate you, Trailblazer. We saw the web, we still see the web, and the legacy. So let's all turn this way and say, hey girl. Hey girl. Right. Why I made you guys do that is because sometimes we think we're too young or too old for these hey girl things, but deep down inside every woman is a little girl. There's a girl that you haven't nursed, there's a girl that you haven't spoken to in a while. Maybe you last saw this little girl in you when you were 18, and then you were like, I'm done with her. Or maybe you were 23, that was the last time you saw that young lady. Or maybe you were 7. Whatever age that you stopped talking to that little girl in you, please. Atina kunzwa zvamatauya
asi amai munogona kutsanangura nyangwe muchitaura nechirungu muchitaurira nyangwe dofo rakaita sei rinonzwa nokuti munotaura zviri fluent yakanaka so zvinonzwika zvinenge shona zvinenge ndekere zvinenge nyanja zvokuti mauzi ese anonzwa zvamuri kutaura kana makadaro asi chinhu chikuru chandisvitsa nhasi kuti ndiitwe zvakaitwa izvi kuteerera nekusanyera utsinye hwakaipapo kuendese kumberi. Saka nhasi ndadzidza chinhu chikuru paorganization ineyi kuti kune vamwe vanhu vanolidha nyika vanozvininipisa kutoda kuhagwa nerumwe munhuwo zvake. Kune mumwe munhuwo anomiririra kambani anotokuti amai vangu ndamai vangu asina kuti iwe social media yanzwa nekutuka inini content yangu haituke hainyanzisiri asi inodzidzisa nekunakidza vanhu vanodawo kuadvertaisirwa neni sezvataurwa naamai ndisakukumbirei kamari vanangu ndipewo kamaproducts ndichiadvertaisa chirudheri. Ndada kumboenda ndimbone rova rusariro rwangu ndiripo pakati ndichivataurira amai vasande vaMwari kuti aiwa ndio awadi yandapiwa kushanda nesimba kushanda nesimba takona kama izipi ndo vandisvitsa kuti ndo kuti mwanangu yaye hard worker tinokuona makona kuenda kuimba yaMwari ndikati ndonomuudza musika tiende mazvikadzira kudzingwa mamhepo aiwa tisaakuhondese takomborerwa nemisa tinotenda ichi chakanyorwa itongoona pamapasocial media kumhati vanombori kupi izo ndini ndiripo panete tinotenda Mwari zvikuru mati mamboipiwa here awadi nayo akomana vanoiwana sei vanoshanda nesimba here vanavo nai wakambopiwa awadi here vakomana pamotikari apo pane atambopiwa awadi here wati wambopiwa awadi here mumoto piwa shanda nesimba gopiwa awadi mati mambopiwa here awadi mukombi umo pane akambopiwa awadi here mushande nesimba piwe mawadi muhondo mwakambopiwa awadi here ushande nesimba gopiwa awadi
Urambo wakadaro gopiwa awadi. Mushande nesimba mugopiwa awadi. Kaka. Urambo wachidrive wakatarisa kumberi ugopiwa awadi. Mr. Bish. Mr. Bush. What drive and Esipa gopiwa awadi wakagopiwa awadi. Awadi ugopiwa awadi. Kushanda nevamwe zvakanaka. Kushanda nevamwe zvakanaka, ukashanda nevamwe zvakanaka unowana awadi. Yes. Kwemuroseke ngemuchafu. Chili baby. Chili baby. Baby. You're still celebrating your what? Yes. Driver zvakanaka ugwana what? Driver musha unoita what? Let me drive well. Yes. Yes. One to one. Uyu wacho mutututu uyo. Nganyatso driver chimutututu zvakanaka agopiwa what? Basa rako rese rinofana kuva nechi. Now what? Tarisa pana makanika. Apo pana makanika. Ndati goso mufuri. Uya ndi makanika kawo. Oh. Kumdende. Naiwe. Unakanika mota here mwanangu. Unakanika mota. Unatokanika bwana wawadi. Unatokanika nesimba bwana wawadi mwanangu. Watu wambona wadi. Kaka uyane ushande usapota faji kagopiwa wadi.